spirit yemunhu anonzi munhu wacho nerime simba riri too much, riri too much, pastor, too much. Mweya wemunhu une simba riri too much. Ndosaka uchiona kuti togona kuti pastor ndiri kunoku iwo vanhu vanongofunga kuti magesture zvinongoitwa stretcher roko rwangu sonobata kudai andikasheka kudai munhu akati ukazomubvunza abva ipapo kuti wangu uchinzwei anokuudza kuti bvudzi rangu iri chero imamu chona raka riri straight kudai anonzwa kuti ndazongera pandionzwa kudai iri spirit iri kubuda iri spirit yako iri so powerful to a point where you can negotiate my events in the spirit wokonzeresa kuitika kwezvinhu in your favor zvisitorina uroi neun'anga uri umwari Isaiah akati munotsvagireiko ku mawitches and wizards. Shall a people seek unto witches and wizards? Kuti vanzwe kuti varofana kuite. Nyambaidza kuvaudza kuti reason why muchizoseek ama witches and wizards is because vakadevelopa mweya yavo beyond you. Saka vane zvavanoziva, vane knowledge ne information yavanayo yemweya yamusina ini. Inovaita kuti kana vakaitirana zvinhu ikoko. Nozera kuti ndine shamwari yangu inini yandaitaura nayo I think 3 days ago is a prophet. Ndikamuti baba musapona muchiudza vanhu vekuchechi kwenyu kuti musaende kun'anga ende musaende kumasvikiro kana musati mane simba rinokurira masvikiro acho nen'anga. Nekuti kana varwara mukavanamatira vakasapora vanogarirei pachechi. Wasiyane nelecture vake kuchikoro. Amurudzwe here? We must grow where we become masters of magicians. Kuenda padenga pevanhu vemeji, kuenda padenga peuroi neun'anga. Padenga. Nozera kuti munyika yemwe vanhu vanoita zviri so deliberate zvooneka panyama. Unonzwa munhu achinzi pane musikana arizoti auye here nhasi. Akandifonera some days ago, apiwa number nememba yedu pana. Akaenderwa kun'anga nefamily. Afungidzirwa kunzi arikudana nabangu. Pavaenda kun'anga pavabvunzwa nen'anga zvikanzi buda kuti muite sei. Zvikanzi gumbo rake rekuwriti ngaritange kuora kusvika radimbu. Zvikanzi n'anga ndozvigona. Imagine vari kubvunzwa request n'anga yoti ndozvikwanisa. Inotoziva maturusi ayo kuti ndikaenda somewhere ndikaita something gumbo rinoora. Just imagine. N'anga iyi yakushopera inobva yati yaudzava kuti ha but munhu wamuruda kuitira izvi kaizvi. Ndaona asina mhosva. Ndosaka mushongo wangu uri kuramba. Pavakaenda one wavo ndiye akazoita zvivindi zvekunoudza musikana kuti shamwarika tanga takuendera ini tanga toudzwa kunzi hauna mhosva ndosaka zvisina kuzoitika ini mubvunzo wangu uri kuti dai apa sizino rina akamuudza ozongoona zvichiitika kumadhokta onzi ikenza ugopiwa mishonga ndosaka zvimwe zvisingapore zvakabva pamweya but why vaine simba rakadaro rekugona kutitemaina zvinhu isu takati mwiro takanyarara tichiita maprayer request. A free spirit pastor ine mukana ndakaratidzwa chimwe chinhu nashesha ndaishera na friend yangu yandikutaura iyoyo ndandakagara so ndichiona mota iri apa ataka kutsanangurirwa nyaya dzatiri kunyarara sevafundisi zvinzi ndosaka zvisiri kuitika muvana vamwari ende ndosaka